pane chiriko chinoshamisa chinoitwa na Owen Ncube anozikamwa kuti aiwa ndiye mukomana aihom Midlands anozikamwa kuti arikufamba muma province ese achikonvinza vanhu kuti aiwa vaende vachi taura along the mantra inozikanwa nyika ese kuti 230 ED anenge achitonga yatikuona kuti iri kukonzeresa ma divisions kana kusawirana kana bopoto munyika yeZimbabwe kuzara nasi pane chitiko chaita chashamisa vanhu ku Midlands province sana pita mashoko anobuda panapa anyogwa nema donations aira ndipo subscribe like button on the bell icon tipinda pano ma pictures amoona awo anoonekwa nevanhu se ema propagandas anonyorwa achinzi great news for Midlands province today honorable minister Owen Ncube commissioned four new ambulances procured by President ED Mnangagwa, boosting the province's healthcare capabilities. Midlands province is truly one of Zimbabwe's best, offering top-notch health services. Vavoya ku Midlands province ngo apa this donation chunja kana kacha toza kuti aiwa my youth facilities our animal improved but people they are seeing it kuti vari kuzviita aiwa vashandisa ma icons kana vanhu vari kuziva kuti aiwa ndo vari kuzama kunyengerera vanhu kuti vapfume the amandra to them afungira enyemo kuti pamusoro pechitwe chimina comment section yedu sana subscribe like and turn on the bell icon.